Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Maita zvakanaka vazukuru vangu. Robert. Robert. Ukuona nkhani? Ukuona nhau iyi? Nkhali ku Africa do Sul. Nhau iri ku South Africa. Nkhali Africa do Sul idatengewa na Zimbo. Pane nhau yakatorwa na Zimbo. Ndimwe iyi. Ndiyo iyi. Mbano nkasipo. Sekuru vangu asipo. Izvo zvakutoimira kuti ah vantu vangu vanga abwere. Saka tomirira kuti vanhu vangu vaenda auye. So yadangotenga nkhani yacho. Saka iye akangotora chete nhau yacho. Imbano vanoda nkhani kuti imare. Ndaona kuti nhau iyi kuti ipere. Zuro mandamenya mbogo bekusenda yanga. Saka nezuro ndakarova gobe. Na marimwe zuro ayo. Marimwe zuro ayo. Kuti mutsikana abwere uyo. Kuti musikana uyo auye. Uri tani mdzukuru wanga? Amai makadiko? Makadiwo sekuru. Kuri tani kumuyi? Makadiko kumba? Aiwa kumba kuri nani. Bwino wamva tani mtimu wako? Wazwa sei moyo wako kuti uye kune vana? Kuti ubwere kuthamanga kumphuri yako? Kuti rega ndiende kune vana? Ah, mukomana ndakafona. Chadidi? Sure. Pada kutelefona ulibe uchita makani? Pawakafonera hamuna kuita naro. Ah ah. Chadidi? Sure. Ah kana. Uramba apagalisa ng'ombe ako arapasha. Wakamba waripisa here vana? Vana wakambokuripa here? Eh. Adakulipa? Wakakuripa. Na nkhani ya ufiti? Inhau dzeuroyi ka idzi. Ah. Mudalipira adakulipira nkhani ya chani? Yanga iri nhau yeyi. Kutuka pane mukoma wacho akandituka. Adakutura na nkhani ya chani? Aituka nenhau yeyi. Anga adhakwa saka manje aida kurova mukadzi. Mukadzi wake ndindairara naye. Chadidi? Sure. Ukambozviona kuponi kuti mwana atenga mukadzi wachembo kuti akafuna kupombora azipomborani uchirara nemwana namuroora? Ko sei mairara nemuroora uyu? Ko akada kurara nemudzimai aiita sei? Zvavaiita mukadzi wacho zvaaiita aiti murume wake kana asipo zvezvi aiuya kumba murume wake kana auya maswisi anouya achimutora voenda kupi voenda kumba. Chadidi? Sure. Eh. Asi mwono mukasiyo? Asi mwana mudiki here mukadzi uyu? Ah, ane vana 3. Chadidi? Sure. Eh. Bwino. Zvakanaka. Iwe mdzukuru. Iwe mdzukuru wangu. Funa kukubvunza mpang'ono. Ambobvunza zvishoma. Eh. Lero ndakagula ng'ombe sanga mbani. Nhasi inini ndikatenga mombe dzangu pana. Iwe ndiwe mkazi wanga. Iwe uri mudzimai wangu. Eh. Ndagula ng'ombe. Ndatenga mombe. Imba ndafiriseri. Ini ndobva ndafa. Ng'ombe dzimfiriseri one. Mombe dzinofa here kana kuti dzinosara dziripo pamusha? Dzinosara dziri pano. Dzedzi dzani? Dzinenge dziri dzani? Dzevana. Chadidi? Sure. Tagula tiri vawiri basi wewe. Ayo vana ndatenga tiri vawiri. Apo ndasiya nyumba. Bwino ndasiya nyumba. Ora sekuru ari kuti ndasiya imba Imba ndafiriseri. Ini ndobva ndafa. Nyumba yasara nani? Imba inosara nani? Nemukadzi nevana. Chadidi? Sure. Ndosara ne ndosara nenyumba. Ndonosara nemba. Saka iwe zvikwambo zvemurume wako ndodosara nazvo? Saka zvikwambo zvemurume wako ndowakasara nazvo? Ah, ndisingazivi sekuru. Chadidi? Sure. Bwino. Zvakanaka. Iwewe. Iwewe muzukuru. Uyo mwana we kangasa tsudzura kamizori. Iwe bvisa tone hembe ruoko rwebhachi. Chosa. Ndibvisa chose. Mubvise tone. Kaka chingasa. Kaka chingani mwana wachikwara ruoko. Ah, kachikoka pakutanga. Ndati kaka chingasi. Kaka chingasi. Kitira mubvunzo ndokubvunza. Aka kake chitu aka. Chadidi? Sure. Eh. Boko richichoka chidzokodza pamwe? Roko richityoka richidzokorora iro roko iroro. Paakatanga kurwara ndepakangoti roko rangu riri kudzimba ndobva ratanga kuzvimba. Chadidi? Ndobva ndamutuma mukoma wehanzvadzi yacho ndikati mhanya naye anotariswa pamwe rinenge rakreka futi. Chabwino. Ndobva asvika achiswa pra. Iwe. Iwe. Koromba mudziva. Gudo munoriziva here amai? Eh. Rinogara kupi? Rinogara kupi? Musango. Kota richibwera pamwe pani? Sei richiuya pamusha penyu imi richiteera musikana? Ah, ndisingazivi sekuru. Wambozvibvunza mbo? Wambozvibvunzawo? Ah ah. Kuti korotana kutera pamwe? Kuti sei gudo rikuuya pamusha? Ah, inini ndisipo apa ndandabudawo ndandaenda kurufu nasisi wangu vakashaika. Chadidi? Saka ndichisvikawo pamba Asi kwamukara mukara makomo? Asi munogara makomo? Ah, hakuna makomo, tiri kumuganho negemo. Kokoro? Kogudo iri? Gudo ndakanzwa kuti rakapinda shuwa nepamba. Richipinda nepamwe ipako? Richipinda nepamba pako? Nemurodhi nepamba pamba pari Richinondora musikana? Richiteera musikana kwanga ari? Eh, musikana aigara. Chingomurondora basi koro basi. Raiteera kwese kwaaenda iko. Aigara nasisi vake shuwa. Achikara na achikara pese paari fevha yangu kugara nakoro basi. Pese panenge ari richiteera kusvika nekwanga ariko. Mamba kuzviziva? Mambo ari kuzviziva here? Ah, hapana zvandikuziva. Asi kuziva ngani? Asi kuziva. Kwa uri kuiziva? Ini ndakangonzwawo nevana vachitaura Chabwino. Ndakana mazuva ndabva kuru. Konjoka. Ko nyoka idzi- Ndara. Nyoka ndara dzakapinda mumba. Ah, handisiye. Chadidi. Sure. Eh. Unzani zvese zvito zvandikureya tsvi. Zvese zvandikutaura uzvizivi. Ah, kutaura chokwadi sekuru. Chadidi. Sure. Eh. Mwana achita dani? Mwana uyu akambokuudza kuti anonzwei? Nempepo ane zvinhu zvaanoona maso. Kana zvinhu zvaanoona maso makutu mwachi. Kana zvimwe zvinouya munzeve make. Ah ah. Akana ndakuudza. Hamusati maudzwa. Chadidi. Sure. Ah, sure. Bwino. Chindiuzambeyo nyabezi ndabwera pamui pako na mamuna wako muchidzvara mankwara pa, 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 pakati paruvanze muri vawiri. Mamuna akaudza kuti zvinhu nzvanga izvi. Alright, sekuru ari kuti iwewe chindiudza murume wako iwe paakatora n'anga ichiuya pamusha pamukurarama nevana. Handiti ka? Eh. Akadyara mishonga akapa mhiko yekuti pano hapafanira kuitwa zvakati zvakati zvakati. Anga aitora kupi n'anga iyi? Zvakaitika apa pavakabuda vachinoya nen'anga. Chabwino. Pane mukomana akasiyirana nefirst born yangu. Chabwino. Ndiye ane chirwere chekuita sei? Chekudonha chekugwina chiya chiya. N'anga pachita dani? Saka ndokubva vanga vakufamba manje kutsvaga kuti vaone kubatsira chi uyu mwana anorwara uyu. Chabwino. Saka ndopavakauya nemukadzi iyeye. Vagadzira mangwara. Ndobva Vagadzira mishonga. agadzira mishonga yake eh. Chibhodhoro ichi akaisa neusiku. Usiku. Eh. Usiku. Pakati paruvanze. Pakati Eh, pevanhu. pakati pechivanze ino akazondiudza zvikanzi taisa bhodhoro remushonga pakati pechi pechivanze. Zvese zvaita mamuna wako aikuudza ke. Zvese zvaita murume wako aikuudza. Izvozvi chibhodhoro zvaakataura. Chadidi. Sure. Eh, Bwino. eh. Moto kubvira mashi. Alright, toti vaenda kumakura kana kumunda. Moto uri kubvira. Moto jamba mashi kumoga moto kujamba mashi kubuya kuvana kutsvaka munyetu. Moto unobva uko shuwa wosvika upisa vana makumbo. Lea. Taura. Vana vana vakatsva nemoto. Oraiti vana pane Yebwa. muzukuru wangu nemutwinzi wangu wani. Shanduka munyendenzi. Eh, Vakatsva vakatsva makumbo. shuwa. Vakatsva. Imbana nkalipo. Ndakagara Imbana mwedzi ndiripo here? wese navo kuchipatara. Bwino. Ukona Robert Ona Robert, mwana uyu mwana uyu ana mpepe kutomutera aona kukhala kwakuchita uku. ane mhepo yekutomutera kuona kugara kwakuita uku. Ndatobwera ifefe mpepo iyi. Inotoda kutouya izvozvi pani pa. Mpepo ndeye kumuchora boke. Mhepo iyi ndoiri kumutyora roko. Umvesesa? Unzwisisa? Mtsana. Ndikunama. Ndikunyepa. Akomana, Sekuru. Intolera. inototaura mhepo iyi. Aiwa kutaura haitauri. Chadidi. Sure. Ah, kutaura haitauri. Inongoti pasi. Paikangotanga kusvika vachitanga kurwara akangotaura chete kuti inini ndaibatikana ndobva ndatanga kuita sei kuchema. Saka akangotaura kuti usacheme iwe wauna mhosva, haikona kuchema una mhosva. Ndokunyarara ndokunyarara futi. Haana chimwe chaakazotaura futi kana zvikamubata kana ukati taura sei haana chaanotaura. Zvakusokonesa. Zvakunetsa here zvinhu izvi? Ii tatambura sekuru. Tatambura havana kuzoona voenda kuredhiyo kutambura. Kutambura chaiko. Vambotengesa timombe tapera hapana chabuda. Vakati mama zviri nani tiende kuZBC hapana zvatingakwanise kuita. Lero jamara. Nhasi zvapera. Asi nkani akolo asukidziwa. Asi nhau yegudo iri kuti hausi kuiziva. Kutaura chokwadi sekuru dai ndaizviziva ndaitaura kuti sekuru ichokwadi. Ah, kuruona iwe. Kuruona Kana Aiwa. kumba makuti ako kuti gudo kana kunzwa kuti gudo rapinda nepamba apa raenda rateera musikana. Aiwa zvekuteera musikana hana kutaura kwakaita vana ndichisvika iye wandi kutaura kuti anogwina iyeye ndakandiudza kuti mama pakapinda gudo parodhi apa richibva nerodhi ikuku kwaSave uku uye aigara nasisi vakanga Evidence ari kupona. Evidence ari kupi munhu anonzi Evidence? ndo murume wangu wacho kushaika. Ndiye akatenga mankwara. Ndiye akatora mushonga. Ndiye aitsvaga mushonga wekuti arape uyu. Chadidi. Achiuya nen'anga achisa pamba. Sure. Eh. Majara mankwara mamunyu. Ndobva adyara mushonga pamusha. Eh, akajara shuwa. Ndo pana nkani yenzi. Ndo pane nhau Akajara yese shuwa. papo. Ndo pana nkani. Ndo pane nhau. Kubva 2014 paakashaika. Uyu akaenda kuchikoro ndokubva akwira mutsangidza ndopakatanga ndopakadonha ndokuchoka chi uroko. Vana tichivavedzera mumunda sekuru tichipisa mashanga kudai so. 2 minutes vana vaenda kwaibvira moto uku ndokwira kamuti kakadai so. Moto wasvika. Chimwe ndechakajamba wani ichi ichi chimuzukuru nemumwe mutwinzi wangu wani uyu ndobva vapinda vachimhanya nemumoto kutsva kudai so makumbo ese. Saka mati vana ndo vakazoti tatambudzika regai tiende kuredhiyo. Pakufamba Aa, kakwataita. pindurai mubvunzo. Eh. Ndati mati vana ndo vakati tatambudzika regai tiende kuredhiyo. Eya vana takagara pasi nevana tikati ko zvino apa toita sei vanangu tarisai muone zvinhu izvi zvashupa. Zvii zvashupa? Kurwara kwemusikana uyu. Chete. Eh. Okay. Nemukwamwana wacho mumwe anengodonawo. Vakaenda kuredhiyo ndanani? Vakauya vakomana vangu tu Ma, kuredhiyo makaenda kunotaura dambudziko ripi? Pamwe amai va havasi kunyatsonzwisisa zvanga singatauriki kwavari. Dambudziko ratakaenda kunotaura kuredhiyo. Eh. Takasvika kuredhiyo takati tatambura nemusikana hanzvadzi yangu form 3 and 15 years. Eh. Eh, akangotanga kungoti saidi rangu harisi kuita sei, harisi kuita zvakanaka. Zuva rechitu futi zvinhu zviya zviri kuita sei, zviri kuwedzera. Pazvaiwedzera kudaro ndabva ndamhanya naye pana vamwe madzimai Mary ndobva anoyereswa. Saka aiti paaiyereswa paye zvobva zvaita sei, Zvadzikira. zvobva zvatopera. Tichidzoka pamba Zvatanga. zvobva zvatanga. Ah, ndobva ndadzokera naye futi kupi kwamadzimai ikoko. Panguva iyoyo ndaimbofamba ndiri ndiri one. Because ndaiti ndakataura kuti ngatifambei hapaishaika. Aipa pressure yekuti tiite sei Mufambe. tifambe. Saka inini manje nezvandaisangana nazvo pachangu inini zvaindifosa kuti ndisaita sei ndisamire kufamba. Ah, tadzokera futi zvinhu zviya zviya zvikuramba zvichiwedzera ndibva vati ah, mudumbu mangu muri kuita sei muri kupisa. Saka patime yaiti mudumbu mangu muri kupisa yaibva pamoyo pangu paakuita sei paakubaya. Saka time iyoyo yaibva tozarirwa zvekutoti haachatokwanisa takutoita munhu wekuita sei wekutosumudza. Ndokutagara tiripo 3 pamotobheki. Munhu wandikaenda naye panguva iyoyoyo mukwasha anovatsano vangu. Ndokuti futi kupi kwamadzimai kuya kuya. Ndopa madzimai pavakasvika vakati ah mukadzokera mumba nemwana uyu koyo. Handaona mamuita sei mamurasa. Dai mamboenda kwake Hansen mambonoona madzibaba vari kupi vari ikoko. Ndobva ndamhanya paya ndobva ndasvika kupi. Handina kudzokera kumba uko. Ndakatoenda ndina tsano naiyeyu musikana tiripo 3. Ndobva taenda vamwe vese vanga vari kupi vanga vari kumba. Ndobva taenda kuya ndobva tasvika ndobva tayereswa. Ndobva taudzwa shuwa zvatakaita sei patakaudzwa ipapo zvakanzi ah, mwana ngaambomira kudzokera papi Kumba. kudzokera kumba. Saka panguva iyoyoyo pakaita kunge agarwa nababa nyakubereka. Vakatotaura zvavakaita sei Vakati chii? zvavakataura ipapo. Vakati chii? Vakati ndoda kuti muungane mese nditaure zvandoda kuita sei Ndoda kutaura. zvandoda kutaura. Saka inini manje tadzokera kumba Eh, ndichinoudza muchembere kuti muprofita ati tiuye kupi tiuye tese kuno semhuri. Ndobva tatsvaga mota semhuri ndobva tadzokera kupi Ikoko. ikoko. Ndobva tasvika pai pai ndobva tanzi eh, amai ndiri kuona vana ava vari pacheni mhuri yese iyi. Asi pacheni iyi paita mutorwa aita sei apindira apa. Saka mutorwa uyu pari kuratidza kuti ari kutoda chi pari kutodiwa kuti munhu aite sei apa munhu afe. Aiwa vanhu vese vanga varipo vachiita sei vachinzwa. Eh, zvadaro pai pai zvakanzi pamusha pane zviri chi zviripo. Asi zvinhu zviri kunetsa pamusha apa ndezvemusha. Kwete kuti pane munhu ari kuti ari kukuroyai. Izvi ndezvemuchi ndezvemusha. Awo, alright. Ndobva taibatsirwa zvatakabatsirwa paya tichidzokera kumba. Eh, tasvika kumba kuya kuya ah mangwana mama vakangotanga kungochema kuseni ndiri pamusoro pebhaundi ndichitoita sei ndichitogadzira ndichiisa maplastic pamusoro. Ah, ndobva ndatodedza sisi wake musikana kuti ko mama vari kuchemei zvakanzi handisi kuita sei handisi kuziva. Chembere ipapo vabva vatora washeni yavo ndobva vanowacha kupi kwavanowacha washeni yayi. Ah, patime iyoyo musikana anga akamira panze akabva aita kunge apfekiwa nechi Nemhepo. nemhepo yamupfeka pai pai. Saka anga ana mukoma vakandisiyira inini. Panguva iyoyo ndobva vati makandiendesere chii kwamakandiendesa muri kundipisisa. Handi mavanzwisisa. Aitaura mhepo ndeyani? Iye musikana uyu ndiye aitaura. Iti mhepo yani? Akagariwa akagariwa nemhepo yayi. Yaiti ndinani? Hai ipapo yanga isingatauri kuti ndinani. Alright. Patime yaida kuti ataure kuti ndini ningi aita kunge akabatwa chi Shaya. Saya. abatwa shaya Aitadza dzaingoratidza kutaura. kushama asi aitadza kuita sei Kutaura. aitadza kutaura. Ah. Haa pakaita basa ipapo. Chinhu cheche chakabva chatanga kuratidza kuti chakuda kurwisana nani nesu isi isingade zvekuita sei zvekubatiwa. Ah, kikiri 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 kikiri. Tambata pai pai takumbokwiza sauti kuti zvinhu zviite sei zvidzikire. Eh, akafamba nedumbu akagwesha nedumbu kunge nyoka achiti akaendawo tikamusiya so. Akabva pakicheni kudhumbeni kusvika kutsaka kukicheni. Afamba nedumbu. Achingoita kunge ari kuita masaini akanongedza nongedza kuda embonongedza mumba embodii kuti ange munhu akutorasika chi njere akutorasika njere ah, ndobva tamubata pai ndobva tamudii pai ndobva zvaita kunge zvamuita sei zvamuregedza ah, eh, zvadaro pai zvakanzi mama vakazoti ngatimboendei kupi kwahove pane anonzi hove anoita zvechin'anga ndobva taenda kupi ndobva taenda ikoko saka patikaenda ikokoko zvanga zvakatomita sei zvakatombata tasvika kuya kuya kuna hove kuya kuya akabva anzi waita mudiki ndisiye titarisane chimhepo chiya chiri kuita sei chiri kutaura ah, takapadhonza tiripo ipapapo tisingamboone zvinhu zvaiita sei zvaifamba pakara zvaita kunge zvakamuka tadzokera kupi tadzokera kumba right mira ipapo amai pamaka maichemei ah, ndaibatikana nezvaiita mwana wangu handiti mm. saka eh, manzwa patanga dare nemapindiro amanga muchiita nematauro ata mwana wenyu muri kutsigirana naye mm. kureva kuti nyaya yemunoiziva idambudziko remwana wenyu eh. Alright. Asi baba pasekuru pavataura vataura kuti pane zviri kutaura pamwana mukati zvakataura kavana. Akana aleve. Eh, ini pane nini shuwa zvakataura kahwani pane mukomana zvakaana kuzotaurawo zvaakaita sei zvaakataurawo mukoma vaine mukomana oh. because kazhinji vaiwanzofamba nemukomana nebhaiki eh, ndaisara kumba vaifamba nebhaiki o oh, kana muri pemahatauri kana muripo imimi mhepo haitaure pandanga ndiripo inini akangotaura kahwani kako chete pavaizofamba nebhaiki apo ndopaakataura eh. Saka vangana ndikuramba kuti zvinhu zviri pamuri zvikasiwa zvakataura pai mukuzvikanga one sekuru vari kuti murume wenyu imimi akasiya zvinhu zvaakabata zviripo pamusha mukuzvibvuma here kana kuti mukuzviramba Handikunde kuzviramba izvo zvakasiyiwa sekuru. Chadidi. Shuwa. Eh. Saka zvinhu zvakasara manje mwana. Saka zvinhu zvakasiyiwa mumaoko mani. Ah. Apa ndiye ndisingazive because ini handina chandiri kuziva. Pamuri pani mukara pamuri pani? Pamusha pamugara pamusha pana. Ndepemurume apa takatama kwataigara taka tiri pane kumwe kwatakatama kwatiri kugara. Zvine basa ndepamuri pamukara pamuri pani. Hazvina basa pamusha pamukugara pamusha pana. Ndepangu. Pako wewe. Penyu mimi. Eh. Chadidi. Sure. Saka muntu akafirisera akagura ng'ombe ng'ombe zo munoika mumanda one. Munhu kana achinge afa zvezvo ane mombe dzake achienda unovigwa anovigwa nemombe dzake nemidziyo yake. Ah. Anovigwa here nezvipfuyo zvake? Aiwa. Zvinosara nani? Zvinosara nani? Zvinosara nevanhu. Pamwe chete nani? Naamai vavo. Chabuya. Saka zvinji pamwe ipapo unofanira zvinhu zviri pamusha penyu imi mamai zviri kufanira kuti zvibviswe ndokuti zvipere izvi. Ndopananga. Ndopane nyaya. Ipapo mungatotibatsirawo sekuru. Matambura. Atatambura. Hama dzacho kana mbodzi. Kubva kufa kwakaita murume uyu hapana kana anetarisa kana. Iwe udaramba ntaka kandopana nkani uchiti. Wakarambirei nhaka? Ah, ndanga ndisingazvikunde sekuru. Ukufuniwa ka? Ukudiwa. Ndandine vana vakawanda. Ade vasana zvakuti kufuna ka. Ah, vasana zvako kutodiwa. Kuramba tani ntaka. Ukurambirei nhaka? Aiwa. Chadidi? Sure. Ah, nhaka bodo ndakaramba. Wangoti ndakasi tarisai vana asi zvamupetu kudaramba ka. Wangoti tarisai vana asi iwe waitoda zvemumba. Mm, ah, ndakaramba. Unotoramba wawiri wese atokuedza iwe wawiri wenso. Vaviri vese vanotokuedza. Ndiko chani maiguru mukoma ana madzuwa ka. Mukoma maiguru ako chii? Yobva ta idzodzo ndifurani idzodzo. Ndobva mazviramba. Shuwa sekuru. Ini pano ngaripo wajiramba. Hanzi ndandiripo here uchizviramba? Aiwa. Uchireta kana mabwera gumirani kuvana vana vanhu ngwana. Kana muchida kuona onai vana venyu. Ah vari apo vana. Eh vana ndivo ava ini nayo handisiye ndakadaro. Ishuwa iyoyo. Vachikuisa ndemwe ngani kusokoneza pamwe. Ndo nyaya yeko yawakarwiswa nayo ndo zvimwe zvacho zviri kukonzera futi izvi. Nyaya yenhaka. Nhau yenhaka. Unoona tani? Ukuzviona sei? Ah, izvozvo sekuru hazvikundi. Enda ukavhomera kati ah nadhabwerani basi kunyumba. Hanzi enda unodaira bvuma nhaka iyo nezvese. Aiwa. Funa kuti bvumira kumweko. Kubva 2014 kusvika manje. Akusokoneza kana pazvo acha kutofuna ka. Vari kunetsa. Nyaya kandara akakura. Ah. Pane uyu ari kunetsa. Nalero. Nanhasi. Ndisachita vana varwara and zvimaniso weka. Ndosachita vana vakasangana nematambudziko anongodzipedza ikoko. Ah, tinongopedza kutodii sekuru. Saka gobera mfuna mukwanisa kundipasa? Saka mari ndikati ndoda mari unokwanisa kundipa? Andati unozvipedza. Andoti unozvikwanisa. Ah, zvenhaka sekuru. Ah, Iwe mwana pacho unofanira kureva. Mukomana mumwe wacho une zvekutaura. Ah, nyaya iripo manje ndeyekuti zvinhu zvikunetsa sekuru zvekuti ah, pakaipa. Zvimara pano. Zviri kupera panapa muzukuru. Alright. Mama, Amai, Sekuru. unofanira kureva. mune zvekutaura? Ah, zvekutaura ndezvekuti sekuru mungatipedzerawo dambudziko ndofunga mungatibatsire. Chadidi. Shuwa. Imi mamuri kuona maona anzana achifasana matambudziko akumara. Akomana mamuri panapa maona kawa mwanga achifara matambudziko apera. Amara. Apera ka. Vana kana vakashandawo kuti vaite zvinooneka hapana sekuru. Ukarima kuti chibage chako netikuwa kudai kuona chibage changu taungana. Pakunokura paye kana buda katani kabudzi. Watambura. Ushaya kuti chibage chaenda kupi. Wana mpipa yacho kumwanira pamuno pamuno but kutadza kupita kutadza kufika pamuno manje ndoti muna mangwara. Mhepo iri munonyangira zvishoma zvishoma muno mekutadza kupinda nokuda kwemishonga yangu. Ine tsimba. Haina simba. Matambudzika. Matambudzika. Ah maprofita wa mambo za mambo pamwe. Ah maprofita mambo famba. Nyabezi mazamambo mura. Nanga. Asi popano pakumalizira mabva. Asi pana vanhu pokupedzisira mazvinzwa. Vana vafa. Tari musikana anzi Kim. Pane musikana mumwe ainzi Kim. Ah ndasokonezeka manje. Akanetseka nguva yakareba mazera iwayo. Uchi kumudzira Robert. Ndinomuziva. Kana pora ka. Akapora. Yeah. Nekamwe kakugwesha pomwe kayo kadziya. Eh. Kana mwana kukari kudziya. Ipapo akwanisa temu yese Rose. ikana kuenda kuchikoro asi kuenda kuchikoro. Rose ana, Rose ana mwana. Rose ane mwana. Kaka yapo unga kugwesha kakusatanism kale. Kamwe futi kaye kamheno kainzi ane Kana mwana. Kana mwana. Oh. Kim basi vasandabva basi. Kim ndiye wasandanzwa asi ainzi ane nhumbu. Oh. Yeah. Ari patupika. Chabwino. Regai ndikuthandizei. Saka ndakuchikubatsira. Tsvaga jira richena veve nambudzi ziwiri. Panodiwa jira chena 3 meters handiti ka nembudzi mbiri. Tiyambe ntchito. Tange basa manje. Tumbesana. Manzwisisa? Rokuzvinzwa. Tunoenda kumuyika chose zvindu Ndakuenda kumusha ndonobvisa zvinhu. Ndanobvisa chibhodhoro chakasiyiwa nababa ichi chapanduka ichi. Ndambesesa. Manzwisisa? Rokuzvinzwa sekuru. Ndechimwe chakureva. Pane zvimwe zvotaura. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.